Ndichikutambirai zvekare pano paTrare 263. Hama dzangu, malikes enyu anotibatsira zvikuru, uyezve kusubscribe pa this YouTube channel mahara. Nyanda nezvemuzuva ranhasi inyaya iyo yakaitika kuBelvedere kunonzi iko paLong Chain Plaza ndopakaitikira chiitiko ichi. Murume uyu anonzi Takaidza Mugwagwa. Murume uyu anonzi Takaidza Mugwagwa. Murume iye anga aine 44 years. Zviri kunzi akanetsana nevakomana ivo 2, umwe wacho anonzi Munyaradzi Tichafara, umwe wacho anonzi Wisdom Sithole. After vanetsana, vanhu ava pavakaita zhowe vaitukana. Vakomana ava vari kunzi vakatukirwa vabereki vavo zvakapa kuti vave nekugumbuka kwakanyanya vatsamwe. Zvakazopa kuti vanhu ava vapedzisire vakuchinjana maoko vachirwa. Zvinorwadza zvinosereresa. Murume uyu anonzi Takaidza Mugwagwa ndozita rake rekuzvarwa naro. Akarohwa zvakaipisisa akafira ipapo. Vechidiki ava 2 vakabatwa nemapurisa kutaura kuno kuvari mumaoko emapurisa. Tichingoti rest in peace kuna Takaidza Mugwagwa. Ndo makesisi atiri kunyanyoreceiva muno munyika yedu yeZimbabwe. Vanhu vari kuurayana pachezvavo. Munhu ari kuurayiwa sehuku. Upenyu hwemunhu hauchakosheswi. Vari kungoti cherozvo zvaita. Ndinokumburatidza zvanofuka mukomesi kuti makesisi aya opedzwa sei, uriwo uri kutonga nyaya iyi vaviri ava unovapa makore mangani mujeri.